ndinokukwazisai mose kumatemana vasukuru vedare revezeja zita rangu ndine ambuya zeja mutakuri wematare ndiri mukati menzvimbo yecape town currently kumusha kwangu kuchipinge mozambique mangwanani ano ndiroda kuti nditaure nevanhu vari kutambudzika nekutsvaga madzinza avo kana uine chido chekuziya dzinza rako kuziya kwaunobva kuziya mutupo wako asi vabereki vako kana kuti amai vako vasisipo kana kuti vasiri kukwanisa kukutaurira kana kuti hama dzako dzawakakura nadzo dzakakupoteredza dzisiri kukwanisa kukutaurira chokwadi hazvina mhosva iriko nzira inoshandisiwa mukati mematare yekumutsira mudzimu wako kuti utaure kumusha kwawo zita rababa vako kwaunobva ugokumbirwa zvekare mudzimu wako uyoyo kuti ukuperekedze kunokusvitsa mukati memusha wako hakuna munhu asina mudzimu ungava unobudirwa kana kuti usingabudirwi ungava unosvikirwa kana kuti usingasvikirwi hakuna munhu asina mudzimu wake hakuna munhu asina mudzimu kunyange kamwana kadiki kazvarwa nhasi kanawo mudzimu wacho ndiwo uyoyo unokumbirwa womutswa wobvunzwa mibvunzo yose wopindura wotungamirira kusvikira unosvika mukati medzinza rako vanhu vakawanda vari kutambudzika nekuda kwekuti vari kudiwa kumisha yavo asi vasiri kuziva kuti ndekupi ndapota hama neshamwari ngatigadzirisei upenyu hwedu zvikuru sei kuvana vakomana imimi kana mukakura mukachembera musiri kuziva kumusha kwenyu masiyira nevana venyu dambudziko vachararama zvakare upenyu hwekutambudzika hwamuri kurarama imimi mwana anochengetwa nemadzinza ake ose ari maviri dzinza rekwamai vake nedzinza rekwababa vake bhalanzisai madzinza enyu zivai madzinza enyu ose kune vamwe vakarerwa kumadzisekuru mune kodzero yekuti ineffekti inoti kodzero munofanira kubvisa zviredzwa kutenda kuchengetwa kwamakaitwa vamwe vangada kuzviitirwa nana baba asi vamwe vana baba havasisina basa nazvo nekuti upenyu ndehwako kushungurudza kwazvo zvinoshungurudza iwewe saka iwe chimira sedunga munhu ugadzirise zvinhu zvakafanana naizvozvo muone kuti upenyu hwenyu haufambiwo zvakanaka here upenyu hwenyu hauvhuriko here matambudziko mazhinji amuri kusangana nawo ndeemhepo dzine kukakatirana pakati nenhaurirano dzinoda kuti dzigadziriswe dzemukati memusha wenyu ende mhepo idzodzo haukwanisi kudzishandisira muteuro dzikapera kana kudzi